Cook Beats Productions. Mandiri mukuru mvura ari munyika. Ndina Jesu anorarama. Ari mandiri mukuru mvura ari munyika. Ndina Mwari ari mandiri. Ari mandiri mukuru mvura ari munyika. Ndina Jesu anorarama. Ari mandiri mukuru mvura ari munyika. Vakaedza kundibata ndakarara. Ndine vatumwa vanondichengeta. Vakaedza kundibata ndakarara. Ini handibatike, ndine vatumwa vanondichengeta. Vakaedza kundibata netsaona. Ini handibatike, denga rinosiva zvisati zvaitika. Vakaedza kundibata netsaona. Ini handibatike, denga rinosiva zvisati zvaitika. Ini ndina Jesu amandimutya. Pasi yevarongi ini ndinochengetwa naShe. Amandina Jesu ini yandimbutya. Pasi yevarongi ini ndinochengetwa naShe. Ndati ndina Jesu ini yandimbutya. Pasi yevarongi ini